sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa uye dzakanetsa madeko ese. Nyaya yangu nyaya yekutanga ndiani ndiyaJohn Vhuragedhi. Regai nditi Vhani Choga wakaita yake akaipa akaita zvakaita kuchikomana Enzo chinoti icho mucomment section chaiti chasei changa chichiita iri freestyle vachitotamba zvavo asi chazongolikiswa vanhu vakatanga kuti madi matsara chinhu chevanhu matsara chinhu chevanhu handiziviwo zvangati mazvibagwenzi mazvinyanya dai masiyana zvezvinyoko zvinomotisekesa. Tobva potera pane isikana chinonzi Anna Chibhebhi. Anna Chibhebhi ane munhu wemadhirama ndo muzivo anotoita Anna Chibhebhi. Munhu unongoita chero zvese zvauyawo mukati mepfungwa dzake otanga kutoekta achita mamiliyoni emaviewers zvakare ipapo. Ndo zvanokwanisa kutaura hangu kuti Anna Chibhebhi pamaviewers anorova zvake chakanaka mukaka urungwi. Ndio kubva aita John Vhuragedhi yake ini zvokoti pandakaona ndakatoseka because in a normal way kana kuti in general wedu vanhu vazhinji vanogona kunge vachisvoda kuita sei kuita confidence dzakaitwa nechisikana Anna Chibhebhi unogona uchisvoda asi haasvodi zvake oita zvinomufadza iye panguva yacho niyo otoita kuti go ahead munhu akuita sei akutotanga kutochimhanya ndozvanokwanisa kutaura pamusoro paAnna Chibhebhi. Asi vhidhiyo yake yazotorwa ikadi ikatenderedzwa kwete sekuti vamwe vanhu havana kunzwisa ndofunga ati iri behind video yakaitwa nani naAnna Chibhebhi. Ndo zvandokwanisa kuona ipapapo kuti Anna Chibhebhi kana zvichoita kuti anofamba anomanya akabata njanji kana ngetani cheche unozviita because that's her art. Ndo maonera ndinoita. Saka vamwe havana kutora zvakanaka vamwe vati motisodedza vamwe vakati takambokutaura kuti makasekera Vhani Choga. Ndinowanisa kuti vamwe vanhu vacho havatozivi kuti Anna Chibhebhi who is Anna Chibhebhi. Anna Chibhebhi munhu unoita zvekuacta. Saka kune avo ndofunga nguva chasei vatura izvi zvakafungwa kuti yange tiri serious Anna Chibhebhi akabva kare achiita zvekuacta. Ndinoona kuti watoone more than aita zvake zvekuacta izvozvo. Kune avo vanga vasina kuhunzisa kuti donzvo rekuti vhidhiyo ndofunga yaitwa naAnna Chibhebhi yange iri yei zvokwadi. Ndo maitira acho Anna Chibhebhi anosvetuka pamusoro pejirawo kubva kune imwe saidi kunobuda unosvetuka. Anna Chibhebhi unosvetuka kana mugoti chaiwo unosvetuka kana ndakuti hangu ndo vanhu energy yekusvetuka ti Anna Chibhebhi. Saka ini ndinongoti kuna Anna Chibhebhi why not keep on going zvokuti handisori ndakakudisappointa. I think ndo atian yakewo akambogodha mugodhi achidaiwo so achidai ukatrenda mugodhiwo achingozeisa mai mwana neenergy aripo achizeisa ikaita mamiliyoni eviews. Saka kuna vamwe ndofunga ndo zvandangonongoti ndipoti turi ipapapo kuti hake munhu wemadhirama. Tobva ipapo toenda zvakare pane nhau imwe zvakare yanga ichinetsa kumastreets uku Soldier Love. But Soldier Love vayabudisa chimbo chabudisa Soldier Love regai ngoti changa chakaoma. Inde futi mavhidhiyo ndamboona manganyanya kutaura zvavo kauvhologacity mukati memavhidhiyo vanga vachitaura uyezve muchisongo chacho nichochocho chakachidadza kuti mune zvinhu zvakashibatwa. Ii vanhu vazhinji vakudanza kuti iyi songo iyi yakanaka na exe wavo uya Bound Lisa. Nekuti vanga vachitihanzi kana musongo kubvisa tatu tinenge chakawanda mukati imomo uyezve yange yakadzama zvayo yange yakadzama vakatotaura kutoti hazvikanganwiko mumwoyo wati saka inga zvavo vamwe vanoti kana vakada kuposta nhingi nekuti pataitwa imwe vhidhiyo inoita slider Bound Lisa chislider zvina kushata tingakuti kudii. Saka ndo imwe songo iyoyo iri kunetsa yaSeekers kuti Seekers vaendavo vakandodedicata song for Bound Lisa. Waona manje ainga nemashoko makukuti tobva potera pane nhau yani yadhokotera hanzi vakaita muphysiologist kuti ndichiremba iri kutenderera patori futi netsamba ndonge kabva kuti kuhurumende ikanza kuti aiwa recently pane munhu wakainfiltrate achinyembera kuti doctor. Saka tichange tiri vigilant pamusoro penhau idzodzo zvakare. Asi unoita sekuti wakange 7 good months asi hanzi nyaya yandiiswa kumapurisa. Vamwe vakaisa suggestion nekuti no this guy anogona aine passion yekuita chiremba don't incarcerate him. Imimi mutorei mochitomuendesa kumedical school nekuti ndo passion yake. Vamwe vakati imimi pane kuti mumusungika hamufani kumusungisa. In fact toshandai naye nekuti kana anga achigona kuita zvese izvi pa7 months akapashandisa sei zvikanzi maybe akanyanya kuona too much of Grey's Anatomy ndobva adi
atoti ndakutoita seizvozvo zvemuGrey's Anatomy yacho iyoyo. Hazvina kushata, ndopaswa handwriting. Zvikanzi handwriting yake inoratidza sokutoti chi unewekera une qualification yeudhokotera. Zvikanzi kuda wakastadi akafoirira pakati, saka akati why can't I just continue zvangu ndichishanda izvo. Saka ingesozwa kuti paindosaina ini vanhu vaiti kuti ndidhokotera chaiye reka zvaifamba sei, uye paionekwa mamwe madhokita zvaifamba sei paaishanda pachiri isatiziwo wakaita zvinorova. Pamwe ndokuti saka uyu dhokotera uyu vaihora here kana kuti vaingoenda mahara for 7 months idzodzo vachingoenda volunteer. Waifirei zvake achienda kupi kundorapa vanhu. Zvikanzi munguva yaKarolina rinoyo, saka unondiudza kuti kubva pakatanga Karolina kusvika izvozvi munhu waingoshanda for mahara nekuda kwei. Vanhu vakati wakapenga. Zvikanzi kwaakatambirawo kuma1. You don't play with people's lives. Handiti mamwe akafoira medical school ane shingu dzekuita dhokotera. Kosalari yaibvepi? Too much of Grey's Anatomy. But why naye akabvepi naye, and how was he able to pull it off for a whole year? Yakutosvika yange atosvika. Zvikanzi haana kuzobreka record yasekuru vangu vakaita 1 year varimo mukati momumu vachiita zvavari kuita izvi. Zvikanzi something is very suspicious, especially zvinhu zvaakaita. Kana asingaiti zvimwe zvinhu zvese ndatichazokuri. Zvikanzi inga makaoma zvokwadi munhu ungaita 7 months musingamboni kuti pane physiologist panapa. I don't know. Tochibva ipapo toenda zvakare panhau yaDJ Towers. Vakabuda shamwari yavo yene ndebvuda inoti ndikuda ndiyo iyoyo yabuda chibvunzwa nezvaTimaki. Zvokwadi vamwe vanhu vanga vadanzira vakati mari chitema. Nhasi chaiye uya dai nhasi Timaki anga chine mari kana achiri kudhisha mari kuna Butch Towers. Dai zvechingonzi Timaki akapenga, Timaki akapenga, God is in control nemunhu wese. Nekuti vanhu vangabvunza kuti iwewe chikomana DJ Towers une same sentiments here about Timaki kuti wainokora kana kuti wanga asinganokori. DJ Towers vakadanzira vakati zvari kutaura uyu zvese correct. DJ Towers hamusime here zuro unoyu maimira muchita stand nani na Timaki day and night kubva pamakaita follow up nani kana follow out yoyoyo na Staira. Mabva kuita follow out na Staira makatangwa ndakuzvitaura munhu akachazotekera mota angari mari ndiani Timaki. Nhasi Timaki wawanzwa abatwa nhasi wakumuta wakumita zvokwadi kuti Judas Iscariot kuita pita kutatu jongoro chandiramba zisagararira mai ndio zvaita DJ Towers watoti asi DJ Towers survive vai thank you for buying me a car. Kana vanhu nayo pakabondera mota yako asi pakanobondera nepfungwa dzako vanhu makaoma zvokwadi zvikanzi maZimbabwe dzambatsiriki. Zvikanzi nevamwe ende wakaoma zvikanzi pakaipa. I've learned something now new here. People are only loyal to you when it's beneficial. And also people get really mad when you don't let them use you. They want more out. Zvikanzi but zvakaoma hazvo nevamwe zvangu vakuchita facts. I blame my celebrity anosekerera Towers nepupeti yake. Mark my words, mese my celebrity anosimbiswa. This will come to you soon or sooner or later. Achazvimbirwa kana akazvimbirwa anongokurumai futi ndo zvaanoita. Zvikanzi these celebrities ivava zvikanzi yes ndo vacho vatinavo. Zvikanzi wapedza my guy. Vanhu vasina mari vanonetsa kubatsira, ukaregedza kuvapa mari anenge wakunzi mbavha. Holy 10 kanobva kati panapa hapana love, panapa hapana pasina mahate. Zvikanzi taita nichi nanaSoul vaimbodero izvi zvinoda kudzingisana wanu munyika. Mota yakadhumira zvese neloyalty yachoni zvakare nevamwe. Uyu vanoti Towers zvokwadika hazvi kuti unoda chii chaizvo. Munhu wese anotanga achifarwa then later akudhiswa. Apa waiti wakatengerwa mota naye asara ndipapa muchaona izvo zvimai manje nongo kuvati havana basa. G5 akambozvitaura izvi handiti. Zvikanzi yes chokwadi usahade vanhu vanomudarika. Zvikanzi vakaoma nevamwewo. Zvikanzi vanhu vakamuti anorwadziwa. Makambozvitaura kare baba kuti vanhu havana mari avo. Zvikanzi munhu mutema haana chakanaka zvokwadi. Ndobva DJ Towers aenda kana kuti God is in control, don't forget to pray. Ndobva advertise zvake. Vanhu ndobva wataka kumutuka manje.
zvikanzosanyebere mwari uchambutiliko musoro sewechingwa vanhu ava une kwai ndobva ati living legend. God is in control. I now understand why some people don't want to help us Zimbos. Munhu haatende sure after everything done to you done for you ndo zvakuti apei bheki nayo izvozvizvi. Zvikanzikawo kuti vasiri mbavha ndevapi. Munhu unyoka ndabvuma zvangu. People are ungrateful kunzoko. Nhasi ukumuitira zvinhu izvi kufesi asi aitobatsirwa nemari iyoyo. Sure chawawana idya nehama wamai vako kana nemwana wamai vako people vanokanganwa wakaita sevava. But makatengerwa mota wani nadzo mari dzacho. Shame iri timu ika ndiri kuona hangu zvari kuita. Papa is next pakuundurwa zvakare. People are loyal to money only. Ndabvuma hangu munyika hamuna love. Tawaza asiri akatengerwa mota natimaki before here ushu. Ndivamwe tikati ndiye. Tochibva ipapo toenda zvakare pane kupedzisira kuti hanzi vana about 24 ma-students from Loreto High in Silovela Midlands have been suspended for allegedly engaging mugroup rezvinhu zvavaita zvinosvodedza pajekerere. Ndo zvanga ndauya nazvo zvangu mukati mevhidhiyo ino. Chingoti aiwa chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.